Usifane munhu ati nhaizigo uri kuti chipostori is not Christianity here. Yes. So chipostori. What do you mean? Chipostori chacho wati chii? Urasika zito. Because panonzi Masowe. It is the leader. Yes. No, but Christ, you can tell it by being obsessed by Christ. Masowe are not obsessed by Christ. Let them come out and say we are obsessed by Christ. So what are they obsessed with? Mutsimuno. What is Mutsimuno? Mutsimuno era ndono kuti mari musika vanhu. Ndozvangofana nekuti kuenda kuchimuslim. Muslims, they are obsessed by Allah, who is God, but they are not obsessed with Christ. Vanhu patoti zvavanotenda zvakasiyana. Nanimubona zvavanotenda zvakasiyana. Mukristu unomuona by the obsession with Christ. Saka in other words uri kuti iwewe chipostori nechikristu zvakasiyana, hachisi chinhu one. Zvakatosiyana. Uri kuti mapostori haatendi kuti kuna Jesu Kristu. Kuti utotenda kuti kuna Jesu Kristu, you should be believing. There's someone who is vividly in the Bible. There's someone who's coming up on WhatsApp was saying that it's true. Kumasowe akutaurwe nezva Jesus Christ. Vanotaura nezvengirozi. No, but they deliberately. No, don't kuenda kumasowe anosvika profitwa chete pasina kuparidzwa. Serious, I'm telling you. Because kumasowe kunoparidzwa tinache. Vanobata Bhaibheri. Ababati, but vana kuroera Bible sezvariri. Saka vari kuzigo, I've taken you to some kwairowa Bible sezvariri. But let's look at Bible. Achitaura nema. Saka inyaya yekuda kuratidzana kuti ndogona uri kirema here, ndogona uri ziva here kana kuti. Ana kuri kirema, those believe kuti vanotaura nengiro zinobuda muBhayibheri. But wonaika kana uchitaura zviri muBhayibheri asi usingadi kuribata, what are you trying to say? Ndinaro kana kudaro. Saka uri kureva here kuti kuribata rakusvibisa iwewe. Aiwa, asikuda kuribata. Anaro paari. Saka iwewe kana uinaro pauri iwewe. Isusu vatendi veimomo hatina pariri. Tibvumidze kuuya kuti inaro. Uchiritaura tichirivhura hedu. I give unoverenga mumbako kwa reference. Aiwa, sei uri kundiramidzwa ndiverengere pauri iwewe. Nyaya dzinoitika manje kumasowe takanyorwa nemwe munhu. But isusu Bible tinaro ratinoudzwa nemweya mutsvene. In the Holy Spirit telling them as is. Yes. Because anokuroera Bible racho rese kana uchida tina. Aiwa, ndikutenda kushedzera pana pamunodziko apa. Munhu anokuroera Bible racho rese. Izvo chero akada kuritaura nerimwe ratisingazivi hatina problem nazvo. Chero achitaura kuti in the beginning. Handitika zvakanyorwa mune randakabata inini kuti iri. Hazvina kusiyana noinini ndisingagone inzwainini handisi kurinzwa munzeve dzangu vachindibvumidza kakundirivurewo zvangu ndichikudza muBhaibheri aurora uverenga iwe Bible ukaenda pana Hebrews 11 kuti faith is the substance of things hoped for but though not seen. Ava they have faith kuti what you are told by this angel yandiri kuti ngirozi yandinayo iyi ndo yandinayo. Unoona manje tatenda hedu kuti ndo zvawaudzwa tafarawo kuti zvazadzikiswa mumabhuku ratiri kuverenga isusu tiri kufara kuti zvazadzikiswa nezvauri kunzwa iwewe. Saka tese chindibvumidza hangu kakuti iwe uchiparidza uchitaura kuti Jesu akazofamba akaenda kwakati ndivhure hangu kanichiverenga iwe uchiparidza ako uri kundirambidzire kuriverenga. Mweya wangu waunditungamire zvawo asi kana uchizonoti mweya wanditungamira wondichenda unoverenga kumba kuda kuti mweya uri panzvimbo ipa hausikuna kuti ndiverenga. Saka kana uchitaura aiwa hatisi kuti kuchipostori hatisikuda kuenda tikuti isusu pane chakashata here kuti iwewo uchindiudza because ari kuudzwa Bhaibheri munhu one achiudza vamwe handitika isusu hatina kubatwa nemweya takagarapo kaisi iwe ndiwakabata ndiuri kuudzwa saka chimauya kwandiri ndine mweya une mweya hatisi kuzviramba asi chitibvumidza hako kuti iwewo hako uchitaura kuti zveshuwa mweya utaura chokwadi zvavari kutaura ndo zvandiri kutourazvononzi nebhaibheri ichonzverai mweya avanhu vanoti maprofita nzverai mweya chakatumwa here ichi vakatumwa tinati vanochiziva nemuzvo. Yes, vakatumwa. Saka in other words vari kuti zvakanyorwa muBhaibheri ndezvekunyepa. Hasikudaro. Vari kuti chii? Because vari kuti zvavanokuudza vanotsvaga muBhaibheri ndozvo zvakadaro. Saka inini ndikauyawo neBhaibheri ndakaribata zvino hapana chakashata. Iwoda kuopoza. Aiwa, ndisikupoza. Ndichingoribatira chii? Aiwa, ndichingorambidzirwe kuribata. Kana ndichitaura zvauri kutaura iwe. Vari kutungamirwa nemweya. Mweya uri kutungamira handisi kuzviramba. Thank you. But inini mweya watungamira uchaenda kamweyawo uri pamunhu wanika. But inini ndichasara ndiri ndega. Chienda unoverenga zvataurwa nemweya because Bhaibheri rinotokudza kuti yerai mweya. Yerai mweya nekuti vanhu vakatumwa here. Saka kureva kuti mweya uyu hausi kuda kuti tiverenge Bhaibheri racho tiri pamberi pawo panguva iyoyo ndo kutungamira mweya.
saka panguva iyoyo mweya haudi kuti tiverenge bhaibheri. Uri kutungamira mweya iwo unosanzve chiutungamirwa nemweya aiwa ngautunga the spirit is here is leading us. But bhaibheri rachona handiti isusu we consider it to be spiritual, is it not? It is the holy book. News zakwana. All right, gentlemen, thank you so much. Thank you so much, gentlemen. We appreciate it. We're going to talk about this next week on Tuesday.